kuti nditsvagewo basa zvonzi namaneja tanga wandida nomuzvitoro ndozvavanotita ukandida unowana zvese vedzimotikari vonyebera dziyenyoro murume kubhutu ini mukadzi mberi chinangwa chavo chiri chimwe chete chokuti dzidzisa kubira varume vedu vana vanomuroyi kunyebera kutya dzinyo akasungirira nyoka muchiuno. Hamusikira siko panapa. Masango matema. Tendera kuna chiri. Kuna chiri. Sadora tupana papa nana shabirwa. Don't you expect a million or something? Koza urupenyu Zvakaoma. Ndanda ine chingwa chi. Skati je chingwa chisina chinhu. Kono kubika kati. Hamutomborina kana sugar. Kana gasi rekudzisa mvura yetii hamutomborina. Upenyu chezvakuti uoma neyamai. Ko TV zvaisiri kuona. Hatikadishi rinoda bhadhara zvamuone TV. Yo, chingezvo zvaizvo zviri kuoma uma. Munobhadhara this month. Ndachitombofunga pese panga ndiri kundo kuti togona kutengesa zvedu kana TV. Ndindotsvaga chikafu negesi zvipo tokwanisa kurarama. Takatengesa mafoni, takatengesa zvese. Ene tofanira kutengesa TV. Zviite izvi. Apa tatongosara inyaya yekuti tichatongovanidzara because hapana nachiripo. Taisa gesi rapera chikafu chaicho apana. Asi ngatimbomira cause shamwari yangu yakandiudza zvoni pane mumwe munhu anoziva ane job interview yakati unogona kumboedza zvako but ndaitofunga kuti ugona kutengesa TV then totsvaga chikafu chekuti ungasangodya pachibatsiri kana zvekuva unobasa unokuona ubasa kwaruda kuenda nemiwo ndichitsvaga basa tonotenga imwe zvinhu. Saka una shamwari unokwanisa kukumbira mari? Zvangona noedza zvangu jutamu kuti anga munokutesa basa. Because ndachidawo mari yetaxi yekwanisa kuinterview kwacho. Saka ndikatibva tatomhanyirawo jutamu nguva yechiri kwasitabuda. Usara uchigadzirira zvamangwana zvacho. Hello? Hello. Hi, Miss Maria. How are you? I'm good, thank you. I just saw your missed calls. Yes, I don't have airtime, so I just thought let me make a missed call. I hope you don't mind. No, it's fine. It's fine, no problem. It's fine. I'm the girl that is supposed to meet you for an interview tomorrow. Yeah? Yes, I know. You know what? Tomorrow I'm gonna be very busy. My day is gonna be very busy tomorrow. But what I can do, we can make arrangements with my husband and Itika. Then we are kumba okuita the interview. I don't think it's any problem. Oh, thank you so much. It would mean a lot. Thank you. What time do you think you're gonna be here? I will come first thing in the morning. They said 8. Okay, no problem. Then I'm gonna do my arrangements. I told Alright, bye-bye. Thank you so much. Have a good day. Thank you, Jesus. Hello, how are you? I'm good, how are you? I'm good. I'm
Patricia for the evening. Bed. Okay. Let me see. How are you, Pet? I'm good. How are you, sir? Yeah, perfect. Can I offer you something? Coffee or cold drink or something, water? Yes, cold drink would be nice, please. Okay. Here you go. Okay, so the issue is like this. We have 2 kids. The other one is a big guy right now. Then the other one is 4 years now. So if you ever worked as a maid before? Yes, I have worked for another lady before. She used to live in Sea Point. She also had 2 kids, but then she moved overseas. Okay, but for how long have you been waiting for the lady? I think it was almost 2 years. 2 years. Yes. How old are you? I'm turning 23 this year. Oh, 23. So are you married? Yes, I am. Oh, so where's your husband working? No, my husband's not working. He's also looking for a job at the moment. Oh, sure. Oh, but I can see you're a good woman. You will be very happy to have someone like you waiting for us. I will be very happy. No, don't worry. Feel at home. Feel at home. Relax, relax. Relax, relax, Sorry, relax. sir, I can't do this. Yo, urunda basi kana kuti usikuda basi. Ndikuda basa asi zvamuda kuti ndiite handikwanisi. But you must know that everything comes with a price. Kana zvakadaro ngarigare zvaro basa. Yeah, but kana wazofunga kana wa serious, you come back to me and let me know. Sangu matima. Tendera kuna shida. Ndinofunga kuti unotengesa TV, then totsvaga chikafu chekuti mwazambodya vatibatsiri kana zvikaona basa. Unoona basa kwaroda kuenda neniwo ndichitsvaga basa tonotenga ino zvinhu. Totanga kutengesa foni. Mafoni ese takatengesa anodhura sei? Apa takutengesa TV futi. Azviitizvi. Apa tatongosara inyaya yekuti tichatongofanira because hapana nachinhu. Yasagesi rapera chikafu chetu apa. Vatimbo. Oh, Madzoga. You can come in.
Okay, so how the things? Mazungu kutora basa ya. No choice. Okay. I want to show you something in my bedroom.